Zezu yambo. Taurisa hivi. Hadiso baba mbuya. Yakadzikira. Ndakarwa na 2008 so 15 August. Saka ndaroorwa kudaro. Pane munhu mukadzi aiuya pamba pedu pandaigara. Aingoti inini ngogona kugadzira. Saka zvondinogona kugadzira. Iwe unogona kuita nyama. Mukadzi aiuya pai? Aiuya pamba. Achidii? Aingotaura kuti inini ndinogona kugadzira. Anogona kugadzira chii? Kugadzira chero zvese zveupenyu. Aiti zveupenyu. Anga aimudaidza ndiani? Aingouya, aingovereka nawo. Asina kudaidzwa? Aingouya. Saka nyaya yenyu nemukadzi uyu ndeipi? Akazoti ndine zvinhu zvangu panapa. Iye mukadzi iyo? Pamwe pachaiti ndauya kuona zvinhu zvangu. Zvii? Iye takazonga pakasvika vanhu vangofirita vangoita malaria control. Wabva kwanzi munorongedza, saka takarongedza mumba. Tarongedza mumba, vakasvika zvikanzi mama marongedza iyi. Asi tiri kunyanyoda kumadziro. Madziro ndokwatiri kuda kuitira kufirita mumba macho. Saka takati takupusha inyudho. Saka ndakazokuona mukuru wekufirita wacho wakuda rumhanya. Takungoti zvikadzi icho izvo. Saka takati takumhanya zvikanzi ko mama munogara sei mumba umu mune chinhu chakadai so. Chinhu chacho chiri chii? Iyo wakati mune chinhu chirimo. Mune nyoka. Saka saka zviitwe sei zvikanzi iwewe chingofirita tipfure tiende. Aiwa, izwai mbuya. Saka nyaya yenyu yamutaura iyi, ndoda kuzwa nyaya yenyu neuyu. Kuti uyu ari panyoka iyeyo ari kwana papi uyu? Uyu munhu aiti ndine zvinhu zvangu zviri panapa. Akashaya. Saka musi washaya munhu uyu. Mukoma wakati tete pamba penyu pane zvinhu zviripo zvida kubviswa. Zvakasiwa nemuchakapo. Pane zvinhu zvida kubviswa. Apa takazoya ku2 room, takazobva taigara ku3 room. Tibva tauya kuwaka imwe imba inyuwani. Saka aiti futi ndine uri wakira nyoka umu. Aitu uwakira nyoka imba ndiani? Iye munhu aiuya wacho mukadzi wangu. Munhu wacho uripi? Akashaya. Akashaya? Saka uyu uripinda papi panyaya idzi? Uyu wakazoti pane zvinhu zviri pamba penyu zvida kubviswa. Iswe ugoyewa kwenu. Mutibatsiro. Sumukai bambo, sumukai tisu. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasi. Zvese zvando zvechokwadi. Zvese zvanchataura ichokwadi. Pachibatwa nemhosva. Ndikanyepa ndofana kutobatwa nemhosva. Mwari aribatsira. Mwari ngaandibatsire. Zvakaitika kuna mai ava. Mudzimai wangu inini akafa. Mudzimai wangu akafa. Ndakagara 3 weeks. Taika mudzimai wangu. Mai ava vakauya kumunda kwangu. Wandoshanda. Wauya kumunda kwangu mai ava vakauya vachiti hanzi tinoera mutupo umwe chete shumba. Vadzi mukomanda auya. Tete kai kwakanaka here? Kwanzi kwakanaka. Mukwambo wangu ngewadairo kuita murume wake. Tikutoita ikuzo. Ko masoko kwakanaka kuti musike kuno. Waenda inga muteuro wangu. Wakatorwa nemudzimai wedu. Mudzimai wangu aitora muteuro. Ane 3 weeks afa. Imi murutera dombo. Ndafunga kuti kuya kwamaita kuno kupamwe makami nechikwereti kana kuti iye anga ine chikwereti chei. Pamwe ndo zvamafambira kuya kuno. Murume ikuya kwamaita kuno ari kuzviziva here? Chikazi murume wangu asi kuzviziva. Imi muteuro wamunoreva imi munoreva here kuti imimi makatora muteuro uyu wamunoshandisa mese nemudzimai wangu kana paine mhamba. Chikanzi aiwa muteuro wakatanga kutorwa nemuroora wake iye. Mwana wemurume wake, mukadzi wemwana wemurume wake. Alright. Saka waibva watora muteuro kutaura muroora wake ivava. Waenda nemuteuro waibva unoti nemurume wacho dzosera.
waibva wadzosera vakanda pamadota apa mukadzi wangu apa matsanangurira wangu achiti mudzimai wangu aizouya ati papa ine doro pamba pawo ndisingazivi semunhu ini handimwoyo zvangu kwakusvikawo hanzi vabva waenda padota paya mundibatsiro mudzimai wangu abva kumba kwakabva asvika padota redo remhamba pakapaine doro aibva asvika kubva atora achi muteuro we saka ini ndakabvunza tete wavo ndikati tete imimi mureva kuti mudzimai wangu akaziva kubva kumba kwake kuya kuti padota remhamba rakawanda akaziva sekuti paine dombo remuteuro kwanzi muteuro wanga wadzokeswa nemukadzi wemwana wemurume wacho saka zvanga adzokesa mairedi paazouya abva atora muteuro right ndopandabvunza kuti inini mairedi zvaatora muteuro imini muteuro zvaakatora muteuro uyu maiushandisa mese kuti mairedi akabika doro kumba kwake anoushandisawo kana doro rapera kumba kwamairedi wodzoserawo kwamuri kana imi mabika doro wodiniwo moti moshandisawo zvikanzi aiwa wanga uri wangu inini wekundichengeta inini kuti ndiitewo pamiri nekudini nekuti zvavari papa vanambobvira vaita nhumbu pakana anditi ka saka ndikati tete mandatora ndinogara kune makudo ndandine matombo angu ereke ndandakaisa muchimugomo ndiita kuti makudo akava ndikabva ndanokora matombo nemaoko mai ko tete muteuro wamunoreva matombo akakura fanika aya zvikanzi aya akatokurisa kadombo kadikidiki kakada ndikazvinoona mairedi akafa pato ane 3,400 mani mu 4 weeks ini mutango wakabvunza dombo saka mufungwa kuti ngazwa pane dombo ere nene moronga zvinhu zvaitika muri kumba iko kwenda anditi kuno kumuntu saka muri kubvunza dombo kwandiri sei zvikanzi ndo zvandanda ndibvunze ndidini ndikuda dombo rako kati zvino zvedombo ini handina chandoziva katetedzokera yenyu kumba kwenyu handiti saka ndibva ndanguti iye abva angozi pamwe zvapera sori mukomo ndibva ndambonyarara saka abva tagara kuti June 10 mudzimai wangu ndopakafa mukomo uyu mudzimai wangu futi aibva afa musi wa 22 July pamwedzi wakatera anatezvara wabva uchikuyo igai mudzimai wangu uyu handiti uyu ndo pandakabva ndachiri kuti wanatezvara inini pane nyaya yakasara itika panapa mai akauya kumunda kwangu wakaitaura zvakati mai vakati hanzi vanoona mumairedi mumba mavo mai vanoona mudzimai wangu mumba mavo wanga wakutobikira panze saka imimi wanatezvara namaiguru mauya imi hanzi hama dzamairedi ndikudaidzirei munhu mutaure naye nekuti inini bhuku rino rese hapana pandakambozwa kunzi mairedi ari kuoneka mumba memunhu asi uyu autobikira panze pamusana pekuti ari kuchera mairedi mumba anoti kauika ndikaenda kuhuni paanotema kudai kuti akatema muti kudai anotonzwa panikisi pautotemwawo paanocheuka anoona mairedi ari kutotemwawo huni pasai handiti saka ini vandati anikisi inini nyaya inini pachezvangu inini handisisimo munyaya iyi ngekuti mairedi akafa mairedi ane dzinza rake kwaakaenda nemweya wake saka hama dzamairedi ndedzidzi tete chitaurai nevanhu vana maiguru wangu wanga aripo mwana wangu yanga aripo uyo mwana wangu anga aripo haana chakasanangura pamutete wanga uri kundochema right ini ndakava ndabva ndabatwa bp kufa kwaita madzimai angu ndakabva ndabatwa bp vana nemukomana wangu akazofa kuti handiti baba handei kwarai vataenda kwarai vandadi kotariswa ndipiwe mapirisi erudzi vana vabva kwatenga mapirisi handapiwa mapirisi izvozvi mai ndo pakanyora ndo pandakaona futi tsamba samoni vaninyora samoni kwanzi kudiwa futi kwamamba kutari asi ndakandaapa vanhu varidziwe vanhu avaida dombo ravo kwavari handiti kuti ndidzo hama dzamairedi kana paine zvamunoda munotaura kuhama dzake inini handichamiri ba mairedi anga ari mudzimai wangu ari mupenyu zvine zvaazofa ane hama dzake saka nandikoni uchamira ba ipapo imimi ndimochiona nehama dzamairedi ndobvaati ndobva achienda akabva atengesa mombe atengesa mombe vatora mapostori Harare atora mapostori Harare abva mapostori abva atora mari abvanzi vaita tadzinga mairedi handiti ka mairedi haana unyarara kumuona arundomuona kana izvozvo ari kumuona kumba kwake handiti saka musi wandasvika kumba kwake musuno ndipo ndasvika ndikati imimi tete maurizoda uzondiita zvekuti ndimuchazondigumburisa pamwe tichazosvika pasina kunaka bandeni hama dzamairedi ndakakuratidzai Harare dziriko munobvunza tichawana wangu mwana uyo kana wana wangu kana wamaiguru wangu wekuti nhamba dzavo dziripi dzefoni mowafonera mowapa mari wouya mofambira mairedi kuti aruramba ari kuonekwa kumba kwenyu sei saka tete uyu inini vakamaitira ari kutondiita pari zvinhu ari kutondishungurudza madzimai angu akafa nditori nemakuwa akaita 4 panguva imwe chete saka kuti ndizoti uyu ari kuonekwa mumba make pamwe uyu ndiye akakonzeresa handina umbobvira ndakataura naye zvakaipa mukadzi uyu ari kuda kundishungurudza mukadzi uyu alright ndazwa pane pandinoda kuzwa ini dombo iro ari kutera kwamuri sumukai imbwe dombo iro muri kutera kumba kwouyu dombo rangu idombo ripi iro
dombo iri rainzi saizi yake so idombo ripi takaenda kuchechi ndanzi kuti kuona pane dambudziko rauchasangana naro mukati pane dambudziko rauchasangana naro mukati meupenyu saka tikukupai muteuro uyu kuti udzivirire dambudziko rauchasangana naro mumashure saka ndipo pandakapihwa dombo iro saka pakaita dongo pavauya vanga vari 3 vakati muroora nemunin'ina wake nawo mukadzi vamukuru vanga vari vanhu 3 kanzi pane dombo rirapa riri kutitadzisa kuita zvatiri kuita vatora dombo riya riyaubva umhanya uvaenda nayo aiwa izwai dombo iri raigara papi dombo renyu raigara papi maichengeta papi ndandinganzionesa pamoto panze kana mumba saka maiti mukatsvaira madota mumba momboribvisa mapedza moridzosera pamoto ndaikusungidzira pasaidi ndechibvisa madota ranga rakakura sei dombo kakari kadiki saka makazobika doro kunze obva mari transfer marisa doro kunze saka pakuzotsvairwa madota edoro vamarishaya vamatanga urichera macho vakatotora tatiripo takawanda tiripo wakaita sei tatiripo takawanda mumba macho mine mhamba ndobva watoritora ndobva watora ubva umhanya nao imimi mapostori akakupai kuti akudzingei mweya ngeepi mapostori mapostori akakupai dombo iri ngeepi kwani kwaching'ono kwaching'ono kwacho ngepi kwamakoni kwagananzara tikati izvozvi tikavatsvaga vanokwanisa kuuya handizivi pari izvo dombo makarishaya makamboenda here kwauri mukati dombo haricharori zvakaenda zvikanzi dzokai kupai rimwepo asi dzokai hatikupi rimwe ngei mira alright imi mbuya makarorwa here makarorwa murume wenyu uri aripi ari kumba sei asina kuuya vanhu handina mari yebhasi asana mari yebhasi saka murunditaura mbuya kuti nyaya yemawinga panapa inyaya yedombo remuteuro riri kushayikwa iwo waitaura kuti tatambudzika saka ini ndakutotyirawo kuti semunhu aigara atobudzira kuti arikutaura kuti tatambudzika nezvinhu zvangu zviri panapa aiti ndine zvinhu zvangu zviri panapa paumba pangu pachipapa pane chii aiti ndine zvinhu zvangu zviri pamba pako akauya achiita nezvinhu zvake pamba penyu ndiani ndiyo mudzimai wamukoma mudzimai wacho ari kubvepi ari kubva kumba kwake kumuzi alright iyo zvizvi manje muri kuenda kumurume ko mudzimai wacho anga ari mupenyu makadii kumupenyu ndaenda kwaari saka uyu murume uyu anozivei nenyaya yezvinhu zvakaitwa nemukadzi wake makaitira muri 2 iye ndakazoendawo pamakaenda kunhombo nenhombo yenyu kotora nhombo yenyu makaenda nambuya here iyo mukadzi angatofa mudzimai wangu angatofa wasati wafa ndakaenda ikati ndoda kuziva ndati nhombo yenyu pamakaenda kuitora kwamakoni makaenda nani pandakaenda kutora nandimubeka mamuri mega saka uyu akazoziva sei mukadzi wacho kuti mune nhombo imimi iri kumutadzisa kuita izvada kuita chamuri kufungira imi alright kuti pamba penyu mukadzi uyu chamuri mufungira imi kuti angada kuya kuita pamba penyu chii iyo wakati izwai mbuya musati iyo wakati dambudziko renyu mbuya munoriziva imi dambudziko renyu chacho hamusumburisa vambuya murunzwa nyaya yenyu chaiyo hamusumbotaura saka munoda kuti nini mavhura kuuya panapa kuti mambo mutasa
Ndoda kuti vanhu havadzosere dombo rangu. Ndizvo munoda ndiwataura kuti dzoserai dombo. Ndozvamawinga panapa. Ndiri kungogadzira. Saka ndisatsveta zvinhu zvangu panapa. Ndisatsveta zvimwe kumba kwenyu. Mirai mbuya. Mbuya, imimi muupenyu hwenyu, mukurarama kwenyu, mune dambudziko rei? Imimi mukurarama kwenyu, mumereji yenyu, muupenyu menyu, mune dambudziko rei? Riri kukunetsai? Dambudziko inini pane pawaiuya pamba. Zati renyu dambudziko ramuinaro imimi. Personal, rakazoita kuti muende kotora dombo kwamakoni. Mumbori nedambudziko ripi ramuinaro imimi? Ndasina mbereko. Hamuna mbereko? Saka uimizi dombo ringere mbereko. Mati? Mune makore manga? Ndine 52. Saka makazoita mbereko iri. Saka dombo iri raka makatora. Panguva iyoyo ndandichiri makore ekutarisira kuti ndaikuita. Izwai mbuya. You are 52 years old. Asi muri kutsvaga nhumbu. At 52 years. Pari zvine. Izwai mbuya. Mukadzi anopinda muperiod yatinoti mumenopause. Handizvo? As from 35 years kukwira, wakadzi wakawanda wanenge wapinda mumenopause. Handiti? Kana wapinda mumenopause, it means kuti mazaya haachafambi. Mirai mbuya. Mazaya haachadini. Saka mukana wenyu wekubata nhumbu hakudini wa almost zero. Handizvo? Saka nadaro ndiwo kuno kwamunozozvara, kwananhu varuzvara vana vanozwana miracle. Mwana anozi miracle uye anenge azvarwa ati age ye 45 years kana ye 43 kana ye 44. Pari kunzi hakuna age yemunhu yaachatarisirwi kunge achibata chinhumbu. Ndosaka izvozvi miracle child. Handizvo? Kana wapinda mumenopause pane zvakawanda zvinoitika. Mafeelings ako ekuda murume anodzikira. Munozwa mbuya? Mafeelings chaiwo ekuda murume anodini? Anodzikira. Kaendere kenyu kakutera, kutera kwenyu hakusiri consistent. Kuti mwedzi wega wega muri kutera. Handizvo? Munokwanisa kutera after 4 months. Mbichana futi. Because hakusina mazaya ari kudini? Hakusina chichiri kudini? Chichiri kufamba baba. Handizvo? Chinoti muende muite nhumbu chimbuya. Izvo, ukanaomira kuenda kuma periods, nhumbu yacho inobva ndepi? Ndo saka ndutaura mbuya. Zvimwe zvacho mbuya izvai. Zvimwe zvacho mbuya. Mwari uyu, Mwari unotiraramisa upenyu hwedu tine zvakawanda zvatosikirwa. Kusaita mwana handi mhosva. Kuita mwana akaremara futi handi chii? Handi mhosva. Munozwa mbuya? Izwai mbuya. Musape munhu mhosva yaasina. Hamuna kutanga kuita 52 nekutanga kuita 52 years again. Makaita 16 years, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, kusvika 52. Handizvo? Saka kubva pa 18 apa kusvika pa 30 apa, sei nhumbu isina kumbobata? 2008. 2008, mirai 2008, 12, 4, 16. Saka mune 16 years maroorwa. Handizvo? Mune 16 years maroorwa. Asi tikatarisa futi pamakaroorwa mamune manga mari mune 42 handiti 60 6 mamune 32 years. Izvo zvizvo zvane 52 ka. Handizvo?
asi mumarriage anichi 16 years. Kuti uone kuti akaroorwa rini is 52 ka minus chi 16 which is 36 years. Manga magara makanonoka kare. Asikatororwi akatotorwawo pamba atoshaiki murume wacho akatotorwawo achaitirwa nemukadzi aibva afimbirwawo neumwe tinotaitiro mbuya tikubatsirei andisi regai tikubatsirei mbuya 36 years andizo makazoroorwa mazaya asafambi kare makaroorwa mazaya aro kare atomira atopera dai yanga iri mombe yanga yadhiraya no more mukaka murikuzvitaura mbuya musazvitsvagire maproblems nezvinhu zvisinei newamwe vanhu vamubata-bata. Nhasi uno mhakuti wangazivi kushayikwa kwenhombo ndokwakushayisai mbereko andizvo ko izvozvi muritaura kuti muri kuona mailoid muri kumuonerei mailoid ane chekuita nembereko yenyu anei mailoid womuti mukada kutema mukaenda kuhuni mukati demoga mozwawo mailoid kuseri kuti ka mukaenda kuda kutsaira mukicheni mukati kotso mozwawo mailoid kotso chi ambuya nyaya dzenyu mbuya ndikakutarisai kuseri kwenyu ndikatarisa kuseri kwenyu hakuna uchena boko kuseri kwenyu mbuya hakuna uchena boko mataura kuti wakomana wekotoni uyu wemararia control wakapinda mumba menyu wakabuda warumhanya wachita taona nyoka mukazoripedzisa henyu kupenda saka rumu yacho yakasiyiwa iyi makabuda nyoka makazoidini dati murume wemararia control wabuda murumu vari kutiza achiti mune nyoka anditika meaning kuti rumu iyo yakabva yadini yakabva yakiwa yobva yasiyiwa ina kuzosprayiwa andizo imimi mugari wepo saka rumu iyoyo mundori nayo takazobva ikoko taakugara kuimba yatakawaka aitaura futi kuti kwanzi iyi makabva mangosiya here izvai ndati mawana nyoka murumu handiti rumu yacho mava maisiya ndo ndachibvunza kuti izvozvi rumu iyoyo munei iri kusenzei hakuna vanhu asi uku kwatari uku saka imba yacho makabva ngosiya yakadaro nanhasi indoripo makazouya zvaiti yakundogunda saka maakusiya futi yomakawaka hatikazi nyoka yauku saka maakusiya futi here pamakawaka aiwa ndiri kubvunza tsika yenyu mbuya ngekuti mukazwa nyoka yau munovaka futi ka saka ndati maakubva futi here kovaka futi because mazwa kuti nyoka yetransfer yakakubvawo kuyau inini mbuya pane dambudziko rangu nemi ndeyekuti mururamba murutera nhombo imwe mateki no nhombo yangu nhombo iyi ngenhumbu here kana kuti ine zvimwe zvisiri zvenhumbu asi mbuya munchimondizwai muri mungati mukarara nemurume imimi murunzwa mbuya mukarara nemurume you expect kuita sei kuita nhumbu andizvo asi mungaita here nhumbu musinorara nemurume muri mungati mukagara nenhombo inokutisai nhumbu iyi chinokutisai nhumbu mai murume mazwa nhombo haitisi munhu nhumbu mazwa mbuya mazwa here mbuya
chinoitisa munhu nhumbu chii? Murume. Mazwa, nyange mukadanana neumwe mukadzi apa 25 years 50 hamuiti nhumbu ba. Asi mukatora uyo John mungoita nhumbu 1 week. Mazwa mbuya? Right. Saka izvo kutsvaga nhombo izvi, nhombo yenyu haisi yega bai. Nhombo yenyu hamutotsvagira nhumbu, mune zvimwe zvamuri kuitsvagira. Kana kuti imimi namai avo pane kwamaisangana, pane zvamunozivana. Because mbuya izwai mbuya. Inini pamwe waindishandisa. Maakutaura manje. Kana makuti mai waindishandisa, maakutaura manje. Maishandiswei. Maishandiswei. Muripo imi mupenyu. Maishandiswei. Mbuya. Mbuya. Ukatsaga gomo, diro mugomo rodiri. Vazwa mbuya? Ukatsaga diro mugomo rida sei? Haumborishai. Imi mbuya. Wani. Muri kutaura zvinhu zvisiri practical. Zvisingaitiki kuchiwani. Kuti mukaita kadombo kakadaiwo kakadaiwo kanonzi kanogara muchoto. Every day munotsarirwa madota achiraswa. Every day kadombo kana kachisara. Makamboitawo science kana kugumira grade 7. Ndati makamboitawo ere science. Basic science. Inoitwa nemwana ari grade 6 negrade 7. Basic science. Inokutaura kuti ukapisa chiro chii chinoitika. Ndati chikapiswa chinodini chinhu chiriri solid form mukachipisa chii chinoitika. Chinodini? Chinoita chihombe ari ndiko kuexpanda kawo. Chaita chihombe kukatonhora chinodini? Pachinodzoka chii chinoitika? Chinotsemuka. Adizo. Then you expected to dombo renyu haritsemuka rinogara rakadaro haritsemuka. Richipinda mumoto every day. Rari chirinywa. Rari satirenya yokyani. Rari satirenya yokyani. No, it's okay. Ambuya, it's okay. Alright, azwa mbuya. Taizwa nyaya yenyu mbuya. Uyu murume wekawo. Haana chanokwanisa kubatsira panyaya yenyu. Siyanai naye murume. Haana chanokwanisa kubatsirai. Because munhu wenyu imimi wamaidhira naye ane nyaya nemi akafa. Imimi kana muine chamuruda pamunhu iyeye. Uyu siyanai naye haana dzinza rimwe chete nemukadzi wake. Munoenda kumusha kwake kwemukadzi. Muchinotaura kumusha kwake kuti mwana wenyu paakafa, akafa nezviro zvangu. Then hama dzake hadzikwanisa kubatsirai. Dzokubatsirai. Asi ndini my advice to you. My advice to you mai. Virai kugarisika yanyu pamba. Moti Mwari ndinotenda nezvamakandidini. Zvamakandipa muupenyu. Accept kuti hamuna mwana. Kana kurufa mwini usina mwana hamuna chi mwana. Ndo zvamakazina Mwari muchaita. Because zvamakutsvaga izvo zvizvo makuzvitsvagira dambudziko. Nekuti 1 handambobvunza hangu. Hamuna kubvira maenda kwadhokota kuti muzoti pakati penyu nemurume wenyu asingazvari ndiani. Takaenda kuKansas. Makaenda kuchi? Muenda kuti zvenhumbu makuenda kuKansas. Imukoteswa Kansas yebuda. Wanga uritarisa chibereko. Saka chibereko chakanzi chiri ku side chiri ku. Hazi chibereko chakanzi chii? Chibereko chakanzi hachisi panzvimbo paposition pachiri kuno. Right. Arikamura kutaura. Makataurirwa chi? A biological chi solution. Biological solution yakataura kuti chibereko chenyu hachina kugara pai panzvimbo. Anizvo. Saka kana chibereko chenyu chisina kugara panzvimbo chii chinoitika? Nhumbu haibati. Because wakomana vanenge vachiswima vachikwira wakadai. Imuda kuti wapinde uko. Andika munuzwa. Saka izvozvo zvaida chiremba. Munuzwa. Izvozvo zvaida chiremba.
kuti akugadzirisei kuti chibereko chiende pai, chiende pa position kuti chikwanise kuti muite mwana. Chiremba ndizvo zvakakutaurira iri. Ndizvo mukadii chimba yakutaurira. Mukafunga kuti chibereko chida kudzoswa panzvimbo nenhombo. Handizvo mbuya. Makazovestira nguwa. Mukatambisa futi nguwa yemurume. Because effort yakaiswa nemurume imi chokwadi chichiziva yakawanda. Handizvo. Endai kumadhokota kugadzirisire zvinhu zvakakutaurira kuti ndozviri pamuri. Izvi zvenhombo nechisiyana inazvo. Mazwa? Munozwa mbuya? Munopedzisira maita mweya wakashata. Kutowenga munhu ane kamwana kake karufamba. Nenyaya yekuti mashaya mwana. That should not be a problem. Kana mashaya mwana, accept that. Kuti handina mwana. Ndi Mwari akadini. Akadaro. Mukazwa kwese kana kumhiniko, munozwa kuti munhu wazotora mwana kuchengeta waadopta mwana. Because it means accepta kuti inini nemurume hatiti mwana. Kana kuti hatitodi. Hatidi zvinotinesa, hatidi napikini, hatidi mapamba mumba, zvinotishupa. We want to enjoy life. Regai vanobara wadini, wabare, isu ngatiye mari. Wariko wakadaro. Saka imi mazvide kuti sakabara hausi munhu. Ayo, uri munhu, asi munhu umwe naumwe ane chipo chake. Munozwa mbuya? Accepta izvo, inai mogare kumba zvakanaka. Siyanai nekutokonyana nema next door. Kana kuswera mutsvaga dombo, unless muruziva kuti dombo renyu ranga rine zvimwe zvinhu zvisiri zvamuri kutaurira panapa. Dzokai kumapostori kwenyu kwamakaenda nechichemo chenyu munovataurira dombo rangu ndakarishaya. Mukwana mapostori autadza kukupai rimwe dombo, iri minzi iri pane dambudziko. Handizvo here? Ngirozi yangu iri ntaura dombo renyu mbuya, makatadza kurichengeta varadzoka kwaara kwakuna wakakupai. Dombo manga makubikira kunze, imi makazibikira. Rika makati makazibikirai pamunobikira ndo pamunoisa dombo. Asi imi makaita kuisa dombo kunze, mama kubikira kunze kai. Mama kubikira kunze kai. Handizvo here? Mama kubikira kunze kai. Asi dombo ranga riri kugara mukicheni. Dombo ranga rida hutsika nehiti. Ranga risi dombo bambuya. Munozwa mbuya? Ranga risi dombo ba. Chinhu chamamurufusira moto kamukomana. Nekuti kana kadzirwa kwouya kumubhedha. Mamatadza ukachengeta. Munozwa mbuya? Garisikai mbuya. Hakuna nyaya musanesa next door bambo. Endai mogare zvakanaka. Kanganwai. Zvakaitika kanganwai. Batsirai maigarisana zvakanaka. Siyanai nedombo rakaenda mbuya rakaenda. Inhamo yakatobvawo pamuri. Handizvo? Inhamo yakatobva pamuri. Siyanai nedombo. Ibva enda henyu. Endai next case. Ini ndine chichemo nambuya. Ndatsvaga papadi kuri ndatsvaga mari yekutakura vanhu kuti vanzwewo nyaya yangu. Saka ndiri kukumbira kuti mbuya wandidzosere mari dzangu. Out of court. Next case. Odai wabatwa nemari wakada kupera. Dai wabatwa nenyaya wakada kupera.